vanhu vema-opposition parties panguva ino vosangana vachiti they want to stop ED 2030 kuuya panguva ino kwekuamendwa kweconstitution kuchinjwa kwaiti ale mutungamiri wenyika kuti atore kusvika 2030. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti people they are commenting on the move. Some people they are criticizing vachiti these opposition members vari kushaya zvekuita, hapamborina zvinhu zvavari kumboita zvine future, vamwe vari kuiva vachitiwo vari kune plan. Sanapinda mashoko ari kukomendewa panapa naLane M mafungiro ake pamusoro pezviri kuitiwa nevakomana veopposition ndori vasubscribe like out on the bell icon. Lane M abudanyira achiti the opposition leaders are coming together to challenge the illegal amendment of the constitution. In fact, it is the overthrowing of the constitution by Zvikananda, and I think every patriotic Zimbabwean should throw their weight behind them. This thing of them being spent forces and all that, just Ndezvekushaya, who is not spent force, including you who is complaining. We have spent a decade teaching Mbauma Pano Chabuda Zero. If you haven't changed anything from 2018 until today, you are a spent force yourself as well. But if we come together as a people, we will become a formidable force. Abasha Zvikananda, hashtag no to 2030. Toma fungiro alini emarga pangoina chita aiwa. Let us rise up. So Garomka Zimbabwe to fight against Zvikananda. Tuze mafungiro enyu kuti pamusoro pechitwa each up. Na comment section medu za fungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.